yano mashoko obva kuma-citizens aiwa tiri kuona kuti they are being directed kune mutungamiri wenyika panguva ino. Zvatiri kuziva kuti aiwa zuva ranhasi ndo zuva nyika yedu payakawana rusununguko, but yawana rusununguko zvakadaro, now tichirarama muthis 21st century vanhu havasi kutomboona izifu aiwa rusununguko rwacho ruripo. Vanhu they are regretting kuti aiwa zvingadai hedu tanga tichitolidiwa zvedu tichitungamirirwa nemarhodesian governments. Not about subscribe or like or on the bell like kuti ipinda pana pam the Mira Mashingo newspaper aiwa remando rokwata mudanyira chiti. Most citizens who spoke to the Mira said they won't celebrate Independence Day because they are not free and struggling to make a living. Others said Independence Day is the most significant as it marks the country's political and economic freedom turning point. Ndo mashoko ari kuda pana pachitegiwa kune mutungamiri wenyika munoona idi Mnangagwa wachine maZANU-PF Patriots neYouth League ndo vari kutanga kutegiwa vari kumusoro vachinzi aiwa see this message kuti most of the citizens ari munyika yeZimbabwe vari kuti aiwa hatisi kuita tichicelebrata aiwa independence. Inoda kuti yes takaiwana independence but hatisi free. Panapa tinoona kuti kutostrugula kwakaitwa the liberation war pamwe chete nevanhu vakarwa hondo panguva ino unyasi kuona kuti hakuna any meaning wairi kuita. Noda kuti munyika yeZimbabwe even if vanhu vakada kuratidzira kudaita mapeaceful protest ari allowed ne the constitution yenyika yeZimbabwe, people they are now being captured. Mukaona 99 vachibatwa pa 31st of March, mukaona pamwe chete mauniversity lecturers matatu vakabatwa again. At the same time tikuona kuti munyika yeZimbabwe people they are finding it difficult to put food on the table. Tinyasi kuona kuti to earn a living munyika yeZimbabwe vanhu vakutopedzera vakutoita zvinhu zviri illegal kuti vakwanise kurarama. Vanhu vakurarama nesports betting panguva ino. Zvinhu mashoko ari kuda panapa vanhu vachiti aiwa independence yacho hatisi kuiona, hatingambocelebrate. Tinyazoziva kuti aiwa our families they are suffering, they are struggling, they are starving. Vodza mafungiro enyu moti kudi pamusoro pechitiko ichi. Bvina comment section medu mafungiro enyu, subscribe or like, shut on the bell.